Hi, we are back again with yet another video. My name is Paddytwice, Mr. Beast Zimbabwe, and we are broadcasting live from our Paddytwice studios. If you are new to this channel, please do subscribe, comment, share, and like. And Paddytwice panapa tinokudzirai nyaya dzese dzinoitika masocial media nematumano ose enyika tichikudzirai panapa timiri boys tichikudzirai musaka Paddytwice wenyu chi ari pano ndatoda nenyaya boys imwe guard boys AkaKecha boys kunjanjo mwandi mukuona picha yacho yendesa video yacho riripo boys hadi maiona AkaKecha bhanzi nikirini bhanzi $5 ni short time papa hure $10 Ramanje baba pakuzoti kune hure mpochi usayo ndadaidaiga ndorwa shoti dambo saka chini pachi chimbo ndikichinja yangu ndopataka noise zvanzi hure vrachinja masamba boys vrati $10 short time abadana 5 boys abawala gade varada iwe mari yangu echigadi yatorora ndakasvinura ndiri chikafu chemaskito unonyepa vatakukiridzana rimo hure yariyega ranhingirina rashedza mamwe mashamwari acho boys mahure bwada hondo boys bwada hondo iwe bwada hondo vanhu iwa boys pana ngasiyanei nikukecha boys aiwa tudze mafungiro nenyaya iyi boys wakaiona tudze mafungiro michi mucomment section ati my name is Paddytwice, Mr. Beast Zimbabwe. Do not forget to comment, share, like.